Anani? Makuru yei? Kuzoita sei? Tiona to faction zvinzvada kundigirikira kuti munhu wanunguwa auye ana Nyado anani vese ndisiwaona muda kuwaona buda toiweziteko mdani wauye wachidito vanenge vachiita kutopinda pakati kutoramba tingoona munhu wani ndigirikina zvindigirikinze saka kuti ndikuona munhu wani chete ega vanaka zvavari kutiitira vanhu vacho vanhu vapi tikandigirikina hapana zvatiri kuwana izvi takuenda muna September apa pana chamukuwana pana muda kuwana chii zvanofanira kuti tipowo zvima-giveaway prize zvachichiyo ndinonigirikinawo kana magrosari zvitori nani ma-giveaway prize ndowapiwa nai zvimwe zvinhu zvakangofanana kana nemari dzinotenga kana zvimwe zvinhu zvokunzwa kana magrosari netumwe nechizoro tinovamu vedu manje hapana zvavarumboti nigirikina saka makatsamwa zvinotonigirikina kakutoti pasisina zvezvichaita zvavachati nigirikina zvinokonzesa kutsamwa kuti papaendo vakuwana mari nekungokuona ikoko ina isisi kuno kuchacho manigirikina vacho ari kuitisa zvinhu hatisi kumboonekwa dondowari nguva ichasvika mira waona upi taurai tinzwe nyaya yenyu taurai da kutonyatsonzwa zvese taurai zvese anaka achikutaura kuti hapanaka bhozi netiona kutomuyaya pedu takapedza takapedza pedu hapana mamchimi mndimega muri ngobuda avo pama hawasi kubuda handisi kuvaona praziva hawasi kundiudza mufanirwa chindiudzawo kuti ndazodai zvichichi usamune muda kuti vakuudzei vachindiudza kuti wazoenda kuna nhingi here kuti ndozoti muchiri kufambisawo chichi kana tikazopindawo kuite iwewe ndiri chete unongondigirikina chavari kukundikira chacho hapana chatiri kundigirikinza sai muda kuningirikinzwa ma-giveaway prize kuti vachidaro because vakapa vamwe vanhu sitereki pakati apo ndanana wakapiwa hamene zvimwe zvakazobva ana Gaffa anani ndaizvona zvine mamigirikinzi sei inini handisanambosvitswa wepapa wakaona ana Gaffa wanechi vaingondirakidzawo zvinhu zvavaingoti chivanzi zvinenge zvavari kuprostetwa nevanhu ivava vachitodidi zvakaita sezvipi izvi zvandotoraka zvinenge magrosari nezvimwewo nema-giveaway prize hamene konti mibhedhe rekonti midziyo vamwe vaitotengerwa nemidziyo koimimi inini handina kana mudziyo wandakambotengerwa but varoda sere kundiona ipapo vanangada kukuonai but havadi kutengera midziyo timboonawo kana midziyo imwe yanidhara but vamwe vandakangoona nguva diki vakangopinda nguva diki abva wana midziyo yezvinhu zvakandikirikira vasi after kutuka aibva aenda but ipapo wakatomutarisa ane zvinhu zvakatonaka saka pakapiwa Gaffa nani Gaffa nemwoyo wandomboshanda naye uyo vanhu vachienda vakazoita kuti vachiparadza futi zvingofanire shamari nguva vandondigirikina uyeyo akadigirikina zvinhu zvakandichatozvione mushi adzoka futi paugunduru upi shamwari yangu wandombotamba naye wakatemede sai makazvitowo mugunduru makazvipiwa munoita sei zvangu ndogona kutoita kana vana vaviri zviri zvinowana hazvisakare manje zvinokwana here mukarumu kenyu kai ndoma tatoonende kaika akatsikura ndichatsikwira ndinako kaika muchachinje kasikangu kaika ndikenyu saka kenyu ndikapi chiri kumbonigirikiwa tazoona seta yangu mhuri kana ndira kuzoita mabhenefiti zvimwe zvinhu tichangokapa manje muchienda kupi ndichingotariso inokwana zvinhu zvangu ndinoenda kundikira ndirambe ndiri muchaika saka mudziyo mukutoido vana singade midziyo ndane mhuri kai sa midziyo nendichitoida saka mari mukubata musikwanisa kutenga mudziyo yemuzimbabwe mune maitenge pazimbabwe ndendatoo nemhuri bcause ndikati mhuri handikugara nayo so apo ndakunapa zvinhu zvinongosvita pamwe 1 cup pagore 1 pagore saka mune muchasa mudziyo yamavanhu muchichiva mamati zvonzvikudoya asi ndakaona ndo akapiwa ini handira kupiwa but kuda kundishandisa nemhuri yangu nogona kuheri kuzviita but vamwe vanhu vakandiudza kuti hanzi vakasiya vakutukai ndomataura vanenge vachingondiudza ikoko kuti takakundikire zvimwe zvino chandikwanisa
taurai ingotaura hazvina basa vanhu vachiti chii zvinyadzi taurai tinzwi nyadzi zvinhu zvemani taurai tinzwi vacho nemiromo yekutoti vanhu vanenge vakakurira mapurazi kuti mamisha kunenge kunana bhinga ramapfunga idi ameno vanhu vachiti chii vanenge vachitaura zvinyadzi vachikutuka isikaina ndida nikirikini kuti ndindakazozvibuditsa apa wakapuwa zvinhu apa vanenge vane zvinhu zvavakamboya achitivhairira pakuta toti tizoda kujoina kuti nda nikirikini makatona zvinhu inini hapana kana midziyo yandakambonikirikini mudziyo maida stereki midziyo yogara nditodiyo ndagara nditone dzimba yekuti ndogona kusupply kufidha zvangu zvinotonikirikini zvangu zvinogona kutozosarira futi mhuri yangu nyange ndikadii sapa mudziyo muda chine chiore chimbotaurai zvamuri kuda vanhu vaziye taurai tinzwi maodrop zvese ndotozvidawo mbedhawo unit inotoada nechifu tv maredhiyo totozvidawo saka muzvida kubva kunani zvinizvi handizoziva manhirikini acho anotutumira tongoti madhiye ndango nehirikini ndaitoziva usadzadapiwo wangu antonihirikini okay saka imi muda property inotodiwa property inowanika ndihirikini but hamusi kushanda ka mufanira kuuya tonyatsomhanya chinhu ndamboshanda kasterekika ipapo wakashanda rini zvaikwava ndakandihirikina but pandikuwaniswa pacho handikwanisa kunihirikina hamusi kugutsikana ndihirikira because uyu akangonikira nguva dikidiki 2-3 months but angatone mibhedha ati airara panze kayo angasina pekurara manje uno pekurara kayo uri nani ka uyu angasina pekurara airara mumodha anoziva but ipapa akada kungopinda achiita zvaanondihirikina anowaniswa imamuwaniswa iyo unorara mumba tv unayo mubhedha unayo usika unoda mubhedha wechii unoda zvinhu zvinowana zvimoka zvinhu wamidharawo vanenge vasitorina zvidhara zvaasitorinawo ndowatotanga kubatsirawo kuti hatite zvakati ndo zvakaitwa kaipapo dzawo toti unotengawo pakati daro mungade mubhedha mune mumwe mubhedha futi da mubhedha maodrop nemakichen indi zvinodiwa togona kukata mubhedha odrop kichen unit ndozvamusina zvinodiwa ndozvamusina here zvimwe zvinozobva kumafanzi kuti chakati chinodiwa but munofanira kushanda kuti zvinhu izvo zvibude papa pacho takatoshanda but mama ane time ka musiri kubatika ndogara ndichifamba every day kubuda pamhepo apa pamhepo kaka zvimwe zvinhu zvada kungoona kuti vamwe vangu mafanzi anga hasi tatombonikirikina mafanzi asitaurawo kana kuti waeksheri kuti kune zviri kubuda wakutotaura utoti takutozvibva saka inenda kutotora pfungwa iyo nda kutorereka kuti isi pedu takapedza upenyu makapedza vakapedza but inini handakwaniswa zvimwe zvokwaniswa mwangu aimi munazvo kai plus keshi mune munayo makeshi ndatida nemhuri keshi yaita keshi ndichiri munhu wani izvezvi paipa ezvinezvo keshi haichaita zvayanhirikini apo saka orit vachazvinzwa kuti vanoenda planiwo pamudziyo hani muda mudziyo steri midziyo inotodiwa bcause nditone pekutoisa but karumu kadiki kam kasiriko karumu kangu kai makazochinja rini futi asati zvaundanhikirikina but ndoona tochinja kaike akatombokwane chinhu kaike kakatozara kaike sirimo munoiswa zvinhu munoisa zvinhu mumba mamusingagare itori imba yedu sarudzo itongonzivo ndiripo ipapo hapana kwandinoenda saka ndichida kutopoto ndichifidha imomo ndauzadza imba ezi ndauzadza imba nani akugara nemhuri kwandidzimai ndauzadza imba nemagiveaway prize ndizozadza kana ndikaipiwo 2-3 zvatokwana muchizisa murume yani kwete murume isowo mudzimba mangu muchigadzirisawo zvinhu zvinyowaniwa kana mukati gogoiwa ungotiwo chamba mababanhiki namainhiki makada kunozoti gogo ndichingona zvine kwanditwe zvakanhikirikina mhere kuti after 10 years zvingorimo samufanira kuita muchichinja hani zvinofanira zvichimbochinjwa savanhu vane mhuri okay aiwa pari kunzwika Mr. Billy Boy pakunzwika kunzi aiwa machema nemudziyo aite mhuri but vanhu vakatotengesa nenda kutonzwa kamukangurukotanzi akatotengesa kuti zvakatoparara manje zvangu ina zviparare nenhirikini
zvakutokona kutozvipa 15 years ya zviri zvinyowani ndapana kwandinoenda nemungoripo panamba 1 panambani ya aiwa iri bho Mr. Biri panzwika panyaya mudziya machema wamwe kwakapiwa alright apo ramba tichingonhikirikina sati takapedza alright aiwa bho apanzwikwa